uri kutaura nezvetumwe tumapatsi twauri kuti tuchamuka-muka tuchiti zvati mapatsi ayaya mapati ayaya ana Munzora ana Madhuku anani vese mapati aya ari captured neZANU PF aya anenge achishandira ZANU PF kudhistebha Chamisa. Hauzizivi kana anenge achidhistebha Chamisa. Mapati ese aya uri kuona aya arimo anozomuka nguva yecampaign anenge achizoda panenge paakurejeswa kutaura zvokuti mavhotsi akuda kuitwa ndopavanotanga kumuka-muka kaipapo apo. Vanenge vachishandira ZANU vese vaive vanenge vachishandidzana nana Biti nana Wisman Nuwe nana Hwende nevese vakanga vakasaraunda Chamisa vese vaive vanenge varipo vachitsigirana nemapati iwaya vachidhistroya pati Chamisa. Saka muchiona kuti Chamisa ane vanhu pamwoyo. Chamisa haasi munhu wekutamba naye, vanhu vanomuda chero akati nhasi ndiri white anoita vanongoita masvosve. Zvino jelasi neuori ndo zvanyanyisa manje. Varume vakuru havamude kuti aite zvinhu, vanoda kumudhistroya kuti arege kushuta kuita president, but uya munhu waMwari uya anotitungamirira mumweya nemuzvokwadi uya anoita justice uya munoita free as you can see how he speaks. He never speak like someone who is drunk or someone who is possessed or someone who don't know what he does. He is a man of intelligence and anonyatsolida anonyatsoda nyika yeZimbabwe kuti ifanane nedzimwe nyika. Ona mabridge aanoshuvira edzimwe nyika. Tarisa mabridge anenge achimboisa panews pake apa, imbotarisa aone zvaanoda nyika kuti ive netreni dzemunyika dzanoda kuti dzive nedzidzo and everything zvaanongoshuvira. So it's so good. Ndinozvifarira ini shuvira yaShamisa soka ndinoifarira, but disturbances yehuori yekukanganisa ndo yakazounza naShabangu and the rest vaitoziziva zvavo vaingotera vachitera zvavo, but zvaingodhistebha Chamisa. But the whole world knows that Chamisa won the elections, but they don't they don't show up because kuti vakakundwa they don't show up. Vanongo vachitsikirira chete because at the same time pakangokauntwa mavhotsi paipai shoko rakauya richitaura kuti mudhara maruza rakatofamba kana iyo pakaelekta maelections akanga maziso akanga ari mudenga kudai akanga tori neshoko paipai. He had a big shock because of Chinese nezvavakaitirana nezvavari kuita munyika nemari dzavari kupiwa. Saka zvese izvozvo zvakaratidza kuti vakundikane ese analinda masarira vese vatengeseka vaive vese vatengesi vese vakazobuda ava nevamwe vese vanotaura kuti nemapati ava vari kushandira ZANU PF. Musambonyeperwa, musambofa wakanyeperwa. Bear that in mind kuti vashandira ZANU. Ipapo haushamisika achizonzi ipapo achitonzi songezo yato president ipapo kana vice president hazvishamise ipapo. Wikinera achitozonzi atori spokesman or whatever. Zviganada zvichapuwa zvigare vanhu vakatarisa because makuhwa anyanya muZANU PF. Ana Mutsanga vari kuita makuhwa, ana Mutsanga ndozvavakamirira. Mutsanga ari kuhudawo president. Zvino manje kugeza revolution vari kuona, vanhu vaona mari dzinopera havachadzida, vakuda upenyu hwevana, nhaka yevana vavo. Vatengesi vari kutonzi pasi navo vese vanomirira ZANU. Saka iripo ndeyekuti nyoka mabhunu amuonekwa kuti vamutumira, vakashaya zano nanyoka yamabhunu kumutumira vanhu, kumutumira genga yekuenda kunomubata kuti adzoke kuti vauraye mhondi dzisinganyari. Unourayira munhu nyaya dzenyika, nyika yababa vavo.
nyika yasekuru kagwina mbuya nehanda voda kurayira vanhu vanatu panorasika manje vanhu ava ri mugavhmendi ava norasika kuti we should not fight and kill one another, we should love one another, we should show all the countries that we love one another, not by killing each other. So now we are called stupid because of killings of in our own people, abductions, torturing. What does that mean to other people, to the other countries? It shows brainless. It shows uneducated. It shows we are full of jealous. We don't love one another. Zimbabwe yafana kunakidza pekuti nyika dzese dzaiombera kusaluta, but here it comes necorruption yazara. Nyika dzese dzakutoziva kuti corruption yatasa economy nyika dzese. Kweizvozvo maindividuals zvakazo una ndopa akabvira kare achipa vanhu mari vava vari kuuraya vanhu ava, achitenga vanhu vekutocha vanhu, achitenga vanhu vekuenda kunopisa dzimba dzevanhu, achitenga vanhu vekuita zvese zvokungodisturba chete kuti good governance isavepo. But naMwari uyu, there shall be good governance. As I'm speaking right now, I'm 73 years old. I'm crying for the people who are not born and those who are young generation. And those 30 years upwards vakuforce pay slip muZimbabwe musina mabasa. Saka ndingazviti leader here kana kuti mutongi, yes, mutongi anotonga nyika isina mabasa. If you want to be a leader, create jobs. Kuna kuti jobs kunyepera 2 million jobs every campaign. When it comes to campaign, he just talk of 2 million jobs I'm going to create. Where are they now? 7 years now, saying the one thing which is not proved, which has not taken place, which is not made. A false promise, fake promises. What does that sense? Senseless. We are sick and tired. Join a Geza revolution. We want new leaders. We want change. We want change. We want change. We want change. Nasina stara mudunzi Maonei. That's my name. As ndichitsigira Geza revolution. Nanyoka yemabhunu, praying for them, praying for the succession of this Geza revolution. I'm standing for it, and God is going to do it. He's going to make it. He's going to change everything. Will be upside down. We want new leaders who fear God. Kana yakarwirwa kuti vanhu vasununguke, vanhu ngavariyeli sunungurwa.